Pane chitiko chiri very touching. Aiwa chatinoona kuti aiwa kuParirenyatwa hospital zvona zvina kumira zvakanaka. Sepicture ramuri kuona muvidhio iro ramuri kuona kuti aiwa a patient aiwa ari kusundiwa ari kunzi aiwa ada kutreatwa cancer, a cancer patient. Chitiko ichi aiwa chabata vanhu muri yeZimbabwe. Aiwa tinoona kuti nyika yeZimbabwe tiri kumasure. Government inofanira kutora action pachinhu chakadai. Saka mina mashuka muda nyuko panapa kuti bo subscribe like kuti on the bell icon. Tipita mu the Zimbabwe Independent vanyora vachiti the situation has sparked widespread concern over the state of health care in the country. During a visit last week to the hospital, truth diggers uncovered that Parirenyatwa's radiotherapy department, the only public facility of its kind in Zimbabwe, is operating with just 2 functional radiotherapy machines. These machines are expected to handle 53 patients daily, while an additional of 25 to 30 chemotherapy patients flood the hospital each day, further straining the already overwhelmed resources. Parirenyatwa, a once beacon of medical excellence its independence in 1980, now reflects the broader decline of Zimbabwe's health services, crippled by chronic underfunding and mismanagement. Tikuona kuti pana truth diggers vari vachibudisa chokwadi chekuti aiwa nyika yeZimbabwe aiwa tikuona kuti burutwa mismanagement yemafunds. Tikuona kuti dzimwe mari dzoshandiswa kune zvinhu zvisinga basa rese zvisinga save malives evamacitizens enyika yeZimbabwe. Vachiva vachiti aiwa paParirenyatwa pari kuita kushomeka kana kuti kushota kweequipment, kwemedical equipment inoita vanhu varapiwe. Panoona kuti kwakuitwa a minimum number yekuti equipment yavo iri kunzofana kurapa vanhu vakati per day, vachizosiya vamwe vanhu vachisara vachisakamba, vanhu vachisara vachirwara instead kuti vatritiwe. Vatichioneka kuti aiwa ndo the main hospital yenyika yeZimbabwe. Tudze mafundo enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi very touching. Ndiri comment section medu, subscribe, kulike, on the bell icon.